Mira ahí, papá. Mira, era un poco. Wait. Vai ser agora. I'm sorry. Iri ndakataura kuti ndoda kuti abarika. Saka dzine wangu iri barika hazvikwanisi. Tinoenda kumba kwedu. Hazvitendi mwana bika hazvitendi katire barika. Unomukadzi. Ndatiri mukadzi wanga naye kuta takasiyana. Nasi kuti mukadzi wala kuti vasawana. Mai zvizwa kuti vari mumwe mumwe. Ndiko kaya sama daro. Tiri nasi nzwe zvataura. Kumanga muramba akati haachandidi. Asi zvataura kusimba here. Atindizvi. Akataura kuti abarike kana mabarika. Aiwa ndatatuka. Uri muda ende. Bongo. Atimanzo zvaka. Ini mau beli. Ini mau muda but barika ndikwanisi. Ini mama ini harus kita mengkaji. Ini mah kita bukan. Kadang-kadang dia. Murume do muda. Nanti Murume vanozoga kudazviki. Saka ini mama tatabarisa. Jika kuda balik orang mengkaji ini nak kuda balik. Muda sih. Dulu yang orang mengkaji bung. Ini decision ini dia. Udi na yetu hiyo labda ndio Mungu Ndogara mpabata pasho but Nasiya pete tu. Caure, ini mulai balik kamu berita. Ini sebelah caure. barika ndorida iyo kuita vakadzi tukozoti yakarongeka saka ndachikumbira kuti ambonopowa vabereki vangu ambonorora Murora chama. Asati. Ndakanzi nati mai barika ndatenga kuno ndakananga rapo. Asi iwe nzonga kuma kuti kwababa vangu ndisa. Kana ndimodya ndiko ndisa. Kwa wacho. Utinde tupanotwa. Leo chama. Kazi kwa mko dolari. 2021. 21. Ama kemana? Four. Kenge yang terjaga tu banyak wajib. Di mana wa terserah nak betul cinta jaga wajib di. Chanazoita ini kuti ndizo da barika kuda kuti ndini ngati munhu aniwana wana saka wana wangu kwamba wasingapata zvakanaka wasingapata zvakanaka Ukambogara pasi nine ukama munhu dzimai hazikugona kuchengeta gara pasi nanasekuru nambuya hambotaurona titone hama aigara newana mukoma wangu akatozopesera kuti kuenda wewe ukabvatora mukadzi munowanobva webva tadza kuchengeta vana vanoita mukadzi uye hazi munyowani mukadzi vane mhuri naye akaita udzora amai vacho wewe vanova hazi munyowani mukadzi ndomudzira Mama maizwa dambudziko razopoti atore mukadzi wechipiri maizwa. dambudziko ndarinzwa Ndanzi ndeve. ndanzi kwakazochengeta vana nevana vapamusoro nalo vabvunzwa shama ava anochunika paunodza kana usebare rinochitaura kuti unofana kuzidai uda kuna atete navabvuma vanditi asi kwata vakutora mukadzi wamozvinoti vanhu vakadido uyo asi nyaya yake wainzwawo here aka inoita sei tinotsvaga kuenda kunobvisa kunaratezva unotsvaga kuti zvainwa kuti zvazvidareka
mabasa tinoshanda isu. Undoshanda ba? Saka uri pa 3 years amosa kumagurora mwakumba wa kudaro basa. Omwana uzadaro. Badala na ndoro. Anozoti situation anozitiwe. Anezia. Asa situation hiyo ndio kutoka chibi. Situation. Ifungo dzinozouya kuti kubereka. Ora chino noti inogadzira zvidio. Engesafuma dzinayo. Saka ifungo mbona nobaenza. Saka isafuma. Mai mutu gawo. Ando kudai. Kana ndakafuma kwa Oyo ndosuya. Mawene. Ndotinda kumba ndo Ina kwamba akumba ndiro zvipandi. kwenda kwamusiya. Kwenda kwamusiya. Mumba uriyo tite. Akadaya uri nateko akasimba kwenda. Ora bagara kaino no sai. Gara gara kati. Ati 3 months. Berge nyoro. Amai mumi bari kuno. Bari ba. Ngwasha 3 months ndinga chozo office. Samunusu kutoka munumdare. Kuzonakira msima leo fuma ile wana mwana wengi kuzokubuda ko. Saka sanaka kwa mungu. Umunuzo ndare saka wingi kuna kukwasha wangu ti. Fuma yangu alio after 3 months. Ndio ya mwili. Adresa alikuwa na maji mama. Sasa hausemtani. Ngomba ile strugura. Sikata gara chuwezi. Iyo ngale mamu. Tajara imuni baba. Kupasha wakwati akuda mwana wangu nakula mama wangu. Wati December unopakauya koma wake. Kuti vayanganiswe nyenza wozakunetsa nini. Iye vakataura akaudza kuti nemukomo wawo kore mwana takapedzerana naye ende mudzura kumakwavo. Amai mauzura nyama. Ayo kana. No, mira. Saka usanga ndizokundisha December. Ora ichi. Kuti vanomsika zvozota kuti Angela anga. mumura. Apa udzere kumurisi. apa vane 6 months. Wanda. Asikachengeta asingatasei. Kana mwana Christmas jana anatengera kana kupata ovharo kana sweet ovharo. Kuti mwana wake. Wapindu mkazo wakuda here December mwaka. Vanongonewo a month and some days. 2 months and some days. Sorry. Ile mkazi nomuda. Asi mkazi kutara kwa akaita. Ina alikuwanisa kugara pafarika saka banguru wakauya. Sizondipamba. Ndawe kumba kwedu. Takata iyi decision wasvipa wega ina panoenda se chakaipa kana ngotiwo decision ndo yatorwa namini wenyu wati pamunouyo pana musiwo chikuita pamba Chikowa hama dzemukadzi achatodziona uri kuti maporesa agara ana kana hama hwane mukadzi yanoziva akaenda dambudziko vanoenda munani Uneyo. auti anenge aziva Ambo yakona wangu. Ndiwatoa Amadzimukadzi akozenzia. sakona fiti Varukati. Kwanza maya. zangu sana Masakala kali. Bye. Baiknya bahasa apa? For 4 years. Sudah warna euro sudah tahu. Apa always say? Wah, ama zimewa unai. Zimewa unai ndio say. Aya mwaji. Kuzati jana. ayo so far ngasi ndai kukusa kwazi mai kundoze wanda sandawo Shamba. Amera watu wengine amera shende mwana list yo chaka miti na mnamba atotini mimi na namba kama mara nisoko mumba sana hiyo ndio kiasi kutoka kwa tezo ndio kile aulai watu wagaro kutanga Tena kwa waro. kutanga Ati jua kumbe mchanga ya tunasi. awisi ndozi Awanza naye. Shida zimeshitire nao. Mchanga ni mzuri. ndipo ndauri kuti masenzi baba kutanga pamutsa
Nekuti tese tasununguka moyo wedu yasununguka. Omwe yasununguka. Amai masununguka. Pokona rumbonda padare pana kanda zingita kumboba cha. Ini zvakari garaji. Oza Wazaleza mama kuti muzile dani lino maziwa kuti rino kana pasina chafamba munozoka inoze unodzoka kudare munomba mari ichakushandiswa nomukwasha valechi mupfumba kana asina kuya kumba asina kunoita zvaita mari yako chikushanda unodzoka pati handizi adara makanyiro chirika ndekunyema Menyama pale kama mpaka utata. handizi hata ngozi nyambo ikusa